zvakaoma mufunge muri yezimbabwe Mhondi iya yatanga kubuda ichireurura picha napicha vanhu vaifungodzera kuti munhu ari kunyeberwa pachitaurwa nyaya yekunzi zvoni iwewe nanhikini wako uyu makavhara muzembi makamutrika kuti adzoke auye munyika. Saka nyaya yacho matauriro yaiitwa painongedzerwa zita raTemba Mliswa achinzi ndiye one munhu akashandiswa kuita zvinhu izvozvo. Iye Temba Mliswa kwakubuda ari kuzviramba kuti aina ndisimusiya handishandire department iroro inini zvito zvelife yangu zvimwe vanhu vese varingotaura rubbish and people like isusu hatikwanisa kubhilivha iwo uchitaura nemuromo because zvinhu izvozvo hakuna kana one anokwanisa kubuda izvesu achitaura kuti ndo kwaanoshanda achitaura kuti ndoshandira pakati ndo zvandinoita inini handimukuzviona nyaya yacho iri panapa. But Temba Mliswa pakubvuma kwaari kuita kuadmita because ndatanga ndaiona kune timeline yakasukwere panga akaisa on X achitaura kuti this is good enough that you betrayed Walter. Kunzi aiwa iwo wanyatsobvuma kuti ndiwo wakabetreya munhu ukamutrika kuti adzoke muZimbabwe. So Mliswa anga akati instead they should admit how Muzembe was pushed back here due to fear of Kasukwere as he no longer felt safe. He crafted his own idea, approached me to facilitate engagement with the relevant powers, which I did. What part of those actions constitutes authenticity him back? Ari kunyatsozvibvuma kuti inini akatondibata akati ndinoningirikina ndinotaura nevanhu vacho vekuti ndikwanise kunoningina naye but ndakatoita sekudaro munhu akabva adzoka munyika. For sure the guy is not feeling well, ari kurwara akavharirwa ari mukati ende nyaya hombe ari kuninga kuti titarise kuti nyaya yekuti pakambonzi beu paipa akabva aita sevharwa marata. You know, politics is a dead game most of the times. Unogona kwatofurwa nomwe munhu kwadzokera porunzi beu paipa vada nokurova boma vada kuvharira mukati vatiza. Saka kuti vachimupa rimwe beu izvesuwo zvakuneza bhozi vanoti aiwo chitoka kwebeu unotiza ndosaka vabva ngoramba vakamuvharira uri momo ofuchi ndo zvinotaurawo futi mitemo wacho kuti ukana wakambojamba kutiza beu apa mirwe. So nyaya hombe manje yakunetsa panapa. This guy is akomana tinotaura nachokwadi kune vanhu vakatiza nguva yemugabe vamwe vacho vanoita ma1 not because vane zvinhu zvavakanyauta zvinonyanya kushamisira because vanotarisa vanhu vaitonzi vacho vashanda namugabe madezi aya. Mnangagwa is one of them. Mnangagwa kubva kumashure anga atori assistant wamugabe. This one is not a secret. Kana usingazvizivawo zviziva hako but iwo saka chinditaurirewo kuti personal assistant wako iwo pakanzi pari kuningina handiti makangofanana. Personal assistant zvakangofanana ngoti iwo uri driver uyu ndiconductor muri kutoenda makadaro. Saka zvese zvaanotokuningina ma-ideas nechinhu chanenge chitokunza kuti amudhara oneka apa pari kupisa apa mamadii madaiso idea ike ningari kuti zvakati toita sei mudhara unongochiuya netuma ideas kuti ningadai so. You know, even in 2008 pai pakanzi mugabe ajigwa mugabe akakwapurwa ichi Mnangagwa akabuda mupuna achitaura kuti vanhu vese vanga kutoenda kumusha ana nhinga nani vatoti andiri murodhi shamwari vamwe vakadzima mafoni hanzi inini sagwetawo semunhu akaita mutemo anoziva law ndobva ndati hazvo but hapana haunonyatsowina mutemo unoti unofanira kudarika 52% iyo yanenge achitaura iya unofanira kunyatsodarika ipapo but haana kunyatsodarika ipapo saka haana kunyatsowina panogona kuitwa rirani zvikanzi namugabe saka toita sei gara uchitaurira amai kuti zvinhu zvitoita sei zvitotanga kutotaurwa seizvozvo. You know, that is the issue kuroti mugabe anga atambira defeat. Now we have this same guy ari muzvinhu but because iye azokwanisa kuuya akanoita take over akanotora simba akutya rimwe team bozo yanenge achikaunza akabitira mugabe saka anenge akutya rimwe team rese raishanda riri padhuze namugabe vanenge vatoma threats. Saka ndotarisa kuti unototi Kasukera anotyisa haanogona kuita zvese tikamupa ground akangodzoka kuda kugena ground he is a threat because wada kutarisa even pamazuva aya akanzi akudzoka kuda kunopinda presidential race paipa pakamba kutonetsa paipa papasina kuti munhu anganzi anongonzingina anganobvuma unocontest but we know futi kuti vanhu vekuti iye wacho nakasukera vaishanda vaisa kuti ma-friends. At the end of the day is politics. You never know kuti chichi kuzonyatsoplana kana chavari kurongerana kwakungotyanana here kana kuti kwakuita sei but vanhu kuti vanga vari padhuze nepadhuze but chakazonyatsotiza this guy ndichongoti mupolitics unenge uchitotamba mese muchitofamba mese muchitodya mese muchitoswera mese but kana pachinge pakusvika pakunzi pakuda kunogovana zvinhu zvakangofanana politics yangofanana nechikorokoza cheche chegoridhe chekuti munopinda kuamene kunonzi kuchi kuna nechiyadzwa kwaye kunocherwa mopinda munochera mese muchishingirira muchirwa nenzara mese but musuwo unobatwa matombo ane musoro kwete tumatombo nje panonyazobatwa ngoda yache yabuda unozonzwa kunzi azouraya vamwe wanga achifamba nawo asara nayo yega ari 1 ndozvinowanzoitika kana kuti vanga vari 2 vapedza vamwe vese vanga ri group of 10 rapedzwa kwangosara vanhu 2 chete saka pamunosara muri 2 futi paya vanye
unozoona kuti andiona ndotiza ndoita zvekui but uyu anogona ndo nyaya iripo kunenge yangofiye kutyanana kuti ndikamusiya ko akanditangira iye ndindaenda because anenge achazozana kuti uyu ari dangerous pakadai, uyu anotyisa kusvikapo, uyu izvozvo chete zvitori enough kuti vanhu vaite sikora vachibvunza. But as for me ini zvangu, I will never support people like Kasukwere, never ever. Azvitomboitike izvozvo. Why? Because tarisa, if you still remember, pane mamwe maproof aibudiswa na advocate Fadzai Mahere vachitaura kuti vakomana vaipa vanhu maparakwati vachidyisa vanhu manhirikini zvinouraya muchetura chaiwo. Onzi team iro rakapedza vanhu 2008 pacho ipapo pakanzi uyu right utase pa 2008 uyu akabuda achitaura kuti zvona aiwa hazviite kuti rirani, uyu akabuda achiti right hand tinoda kudhilana masupporters acho. Long sleeve short sleeve inyaya yakatenderera yakanetsa zvisingaita vanhu vachityoredzerwa. So the guy ndiye anga ari pafront. Saka munhu akadaro there is no way patinga expect kuti anganzi anoita se anodzoka. Saka ndo nyaya dzacho dzese idzo zviri kuitika. Saka iyo manje vanzi ndo paako kuti uda negotiate nevanhu kuti alright ndonzwanana na uyu chega tichinegotiate pa ground kuti ningadzoke. Ndo saka team rese ringadzoke. Ana Jonathan Moyo vakawata zvakawanda zvavaitoitawo panguva yavo. But anoka kunze ora tichite muyo. People like Wopo Chingono haana hake chinoshamisira chakanyanya kuita, but pane kuzotanga kunyatsomwachura nyaya kwaita zvinova zvinhu zvinorovesa mambama, especially kana uri kuside kwekwe. Saka yonzi angaripo futi on the list. Muzembi uya kunoko. Muzembi iyeyo confidence odze kuzosukira dzeu kuri kuziva kuti unenge achiti shumba vanotana mukoma neMningina na ED. Nangayitoti akatona ED anototi auna brother yake. Saka ndo paronzi akazotisikwa kuti adzoke munyika. Saka kutongodzoka kuiswa mudhuze unofunga kuti pamwe wafarirwa. Orotodzimwa saka royo ndio kunzi iri kuplaywa na Temba. Ndo iri kuplaywa na Temba. Iye Temba aritobuda futa aitaura kuti I have always advocated for the return of everyone in exile for both times involving Mzembe and Kasukwere in 2018. When approached, I simply spoke with my powers that be and facilitated engagements between the parties. Whatever else they agreed or didn't, I was never part of it. Apedza zvake akutozvika pane kunonzi kurasirana nyoka menyu iyo unosara uchiri mwana wega. Ndo zvaari kutira kuita panapa kungotiza nyaya yari kutoona kuti ndo nyaya yacho iripo but akuitiza ega kunyana kurana nyoka menyu. Saka ari kubvuma muchindo ameno zvemunozoitawo naye ndizvozvo. And a lot of people were saying kuti kana uyu akazonzi pane zvaitika kwaari akanzi aurayiwa kana kuti afa afira imomo mune zvaari kurwara nazvo whatever zvacho izvozvo, munhu tichatanga kublema ndiwe iwewe muliswa. Ndo zviri kutaurwa vanhu kuti tichatanga kublema iwewe because munhu anenge atodzima kaiwo ndo unenge ukaplaya role yekumunyengetedza kuti uya zvinhu zvako zvichaita tichakuitira tichanotaura namukoma wako kuti vakuregerere. Mukoma wacho ndo vasingaregerere. I still remember Mugabe himself akataura kuti uyu aregerere but nigirikini yake chapo ibvumidze kuregerera. And even wada kutocheka even pa history yake even iye nekusaregerera kwake iye wane zvakawanda zvakaregererwa but iye kuti aregerere vanhu nevakomana vake ana mudha tingatozotanga zvimwe. Anyway muri Zimbabwe ndo nyaya iri panapa. Ameno muri kuionawo sei? Ngatisangane mu comment section mangu mundiudzewo kuti zvakamira sei panyaya iyoyo.